munyika matiri kuona kuti people they are welcoming Nelson Chamisa back frontline politics. Toona kuti the ruling party ZANU-PF as chaos is erupting. There are some people also who are praising VP Constantino Chiwenga, vachiti this man is going to take over muna 2028. Panguva ino let us support him. Timise zvigananda zve 2030 agenda. Sanapinda mashoko mudachitaurwa right away from the ruling party ZANU-PF, not from the opposition itself, not for subscribe or like out on the bell icon. Tipina paindi yamakomichi anozikanwa kuti ndovakomana veZANU-PF anosapota VP Chiwenga amudanyora chiti, dear Zimbabweans, to those who wish to see our principal Vice President Chiwenga is the next president in 2028, please rest assured it will definitely happen. Don't be deceived by those who say Zvigananda is money and their influence will help them, said Lion Chiwenga. Of course, it might cause some problems, but in the end, our principle will prevail. Remember Smith and his white government had so much money, but they were removed from power. Also remember Grace Mugabe used to have influence and controlled party structures, but she was humiliated, just like Smith. History will repeat itself for these corrupt politicians who want to sideline VP Chiwenga. Don't lose hope, comrades. Ndomachi kanatago panapa namakomichi achizama kuda kuenlightena vanhu nekuvaonesa kuti no, the struggle is still on. Panguva inoi musadzokera kumashure muchiti aiwa Zvigananda aiwa pane financial muscle yakakurisa, but panguva inoi ari kuuya panguva inashandisa the principle yekuti history will repeat itself. Zvamboitika kuna ana Smith ana Grace Mugabe ndozvichaitika panguva ino kuti aiwa the struggle panguva ino hapana munhu akambokurira the struggle. People they are going aiwa to fight back, and Zvigananda hapana kwazviri kuenda. Zvigananda hazvisi kumboendera mberi ne2028 kuti vakwanise kuimplementa plan yavo ye2030. Pinda comment section medu zafunguro imo tikuipa pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell icon.